ndinedza ndakarota ndakaphuphayo hope impupho ndokubva ndarota ngaphupha takamira paadmin simira block kaphi ibloko ndiri mudiki ngimncane pane vadhara nabadala vakupara ndinambovaona bakupara ngimbonayo vandinoziva ndivamutemererwa mazo kwamtemarela nana vamanyika lobo banyika nana ashumba mbiri naboshumba mbili ndakavaona vamire padhoiro emnyango lwana ndobva kwaita imwe chechi kwenze enye ichechi yakanga yakamira nechikoko ngangale asi pane chechi mbiri ichechi esibhilezi yavadhara yaivapo abadala yena pano yaitamba dhanzi yayidala idansi yaingotambwa sezvizvi sidala so ndichiri kurangarira ndiri kutozviona ndo dhanzi yaitambwa Dhansi yaidalwa. yaiita seinopowa dhanzi yacho idansi yakhona yaipowa yayibhona yaita seinopowa yapowa yanga yakadzikama yanga isinganakidzi ingatabulisi saka vadhara vachitamba pane imwe yaitambwawo yayidala ngale yanga ine vezera rangu yairohwa zvainakidza yakumnandi ichinakidza Ichayita ndobva bulisa. pauya izwi Pauya izwi. rikatiwo unoda kupi Ndakufurira ngapi? ndokubva ndatarisa Ndakangera. ndobva ndatarisa Ndakangera. ndikati handichazivi Ndakangwazi. zvikanzi kuri kutambwa chaizvo Kutambwa kutona. yauri kuti inopowa Ndayoti yapowa. iyo idhanzi iyoyi Ndayoti idhansi leyo. ndipo pandiri ipapo Ndipona pengi kona. saka enda ipapo Hamba khonale.